What did you win? The money bling. What did you win? The money bling. Yo ayati DJ Culture na boss you. Tikutomuka kuti ndisuke mapleti ndofanda buditsa magumbeze mwana eweti pandakafamba kuti ndinofura to ndione pane munhu wezvo ndimailo hanzi uya sawira kuzipo pane vamwe mai vari kuda zvehondo and futi mufunge zvako vane mari yangu vari kuda kutondirovera chikwereti changu mira sau irandipfeke skin tight handimudozviziva neni ndinoda zvefaiti mumba mune munhu mira ndidzime light ndobva ndabuda nechibhodhoro chetakasvikonzi chipakera koiwe wapinda papi chipakera unenge unofanira zvipakera kana ndikakurova uchatadza kudzorera ndakapiwa chipakera koiwe wapinda papi chipakera unenge unofanira zvipakera kana ndikakurova uchatadza kudzorera ndakapiwa chipakera chematsenga nzungu ndakarishaya bhotoro ndakunzwa dzungu koiko hako kuzopfurirwa mabhutsu mautsu ndichikikwa kunge kuti ndakasongoti sori kamaitrish andoika pateni ndinokupai flying fish ende kune nyama ndokupai tumadish kana musingarebhifi ndokupai takasvikonzi chipakera koiwe wapinda papi chipakera unenge unofanira zvipakera kana ndikakurova uchatadza kudzorera ndakapiwa chipakera koiwe wapinda papi chipakera unenge unofanira zvipakera kana ndikakurova uchatadza kudzorera ndakapiwa chipakera iwe ndikutomuka kuti ndisuke mapleti ndobva ndabuditsa magumbeze mwana eweti pandakafamba kuti ndinovhura to ndione pane munhu wezvo ndimailo hanzi uya sawira kuzipo pane vamwe mai vari kuda zvehondo and futi mufunge zvako vane mari yangu vari kuda kutondirovera chikwereti changu mira sau irandipfeke skin tight handimudozviziva neni ndinoda zvefaiti mumba mune munhu mira ndidzime light ndobva ndabuda nechibhodhoro chetakasvikonzi chipakera koiwe wapinda papi chipakera